Hello pastor. Yes, kuda we meet again. Ndiri right. Ndiri right zvisingaite. Yes. Ndichiri kungoita battle nenyaya dzangu. Okay. Takataura nyaya dzema dispensation papa. Ndakazonda kuverenga New Testament Galatians chapter 4. Okay. From 21 powane nyaya dzaiburitsa ipapa. Yes. Ndabva ndatoona kuti nyaya yemadispensation yakada kungofanira ipapa paanenge achiita nyaya dzemacovenant papa. Saka ndakatadza kunyatsobata kuti Paul ari kuti kudii paanenge achitaura nyaya dzekuti zvoni pakanga paine covenant yakanga iripo yebondwoman anoyehaga kune vanoda kuramba vari under the law ndoya varikuda kuramba vachiteedzera instead of following the covenant of faith. Saka chii chiri kungoitika pana Galatians chapter 4 verse 21 going onwards. Okay. Yeah. Yeah, this one is tough. Yeah. But let me just read. Don't know what padamu yanga tibatsiri. Yeah, but I want to acknowledge this one is not easy. Galatians 4 verse 21. Tell me, you that desire to be under the law, do you not hear the law? For it is written that Abraham had two sons, the one by a bondmaid and the other by a free woman. But he who was of the bondwoman was born after the flesh. But he of the free woman was by promise. By promise, yes. Which things are an allegory? For these are the two covenants. It means Hagar and Sarah are representing two covenants. Yes. The one from the Mount Sinai, which genders to bondage, Yes. which is Hagar. For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and answers to Jerusalem, which now is, and is in bondage with their children. But Jerusalem, which is above, is free, which is the mother of us all. For it is written, rejoice, you barren that bearest not, break forth and cry, that thou travailest not, for the desolate hath many more children than she which hath an husband. Okay, now that is where the dilemma is. Saka pakuda funge kuti Paul ari kuti imi ndiudzei varida kuramba mune pasi pemutemo. Ani mazvo. Mutemo wacho hamuuzeri unondotaura kutoti Abraham aiva nevana vangani? Umwe wacho akabarwa naHagar, umwe wacho akabarwa naSarah. Yaitova an allegory, mufananidzo we2 macovenants. Imwe yacho icovenant yebondage, imwe yacho icovenant yefaith yekusununga. Now to be very brief, ndisandara kuverenga mavhesi andinoda kuzoverenga kuda. Abraham, Sarah paakaona kuti haasi kuita mwana, akakumbira Abraham kuti madi matora Hagar anoita mwana, muite mwana. By that time Abraham was still physically fit to bear children. Mzesho akatora Hagar anga aine chibereko chaishanda pakaitwa mwana. Kureva kuti kubarwa kwaHagar was not something amazing. It was not a miracle. It did not demand anything. It was a natural act. Murume asangana nemukadzi vese vanifeta. But pa Isaac akazobarwa ndofunga Abraham anga ane 100 years anasingakanganisi. Sarah notonzi she was beyond menopause, anga sakwanisi kuita. But Sarah akaonekwa ane mimba. That was amazing. That was a miracle. That was unnatural. Saka Isaac akabarwa sei? It was by faith. Hapana chaigona kuganza Abraham achiti ndini ndakaita kuti mukomana uyu avepo. Because iye aitoziva kuti he was now important. Akasakwanisi kuita mwana. Sarah aisakwanisa kuti ndini ndakasaka mwana ave. Because anyazoti inini biologically it was now yetaiti it can't tichiri kugreat to. Saka kuvapo kwaIsaac kwakatovapo nefaith. Ngatichiverenge Hebrews 11. Through faith also Sarah herself conceived. Okay? Received strength to conceive seed. It was through faith, but not Hagar. Hagar was not by faith because she was normal. She could bear a child. So panenge pakuenzanzwa Hagar na Sarah, pakutaurwa kunzi vanofunga kuti they can please God by their own strength, then muri under Hagar. Because Hagar akaita mwana nestrength rake. But vanofunga kuti they cannot please God by their own works, by their own strength, they do it by faith. Ndo vari kuenzaniswa naSarah. So Paul haasi kuti rambai muchiba, rambai muchiuraya, itai upombwe. No, ari kuti musafunge kuti you will please God through your own works. Kana wangodaro chete uri kufunga kuti you can attain salvation by your own works, you don't need Jesus Christ. But iwo zviona uri munhu mutera asingagoni kuita chinhu, asingagoni kukunda chivi, because chivi anotoda salvation inobva somewhere. And inobva kupi? Kuna Jesu Kristu, because ndiye akauya panzvimbo pedu. But taakuzvitora by faith, because hatinombobvira tamuona Jesu Kristu wacho.
we now need to believe kuti zveshuwa Jesu Kristu akauya akafa pamuchinjiko, ropa rake rakayerera, akamuka kubva kuvakafa, ende ndikatenda maari anondipa simba rekuti ndikundewo upombwe. That's now by faith. Uyo ari kungoti nyange Jesu asipo, nini handisida kupomba, handisida kuba mubhengu. Uyo ari kuti inini nyama yangu inondikwezvera kuba, ndinofuma ndatora mukadzi wemunhu, Jesu ndibatsireiwo, ndipewo simba. Hazvitsanangurwi nesayensi kuti simba racho rinouya sei. It's by faith. Saka kana wadaro manje ndiwo waakunzi waapa sungano yaSara, akakwanisa kuita mwana not because of her strength but by faith. But by faith. Saka ukazoverenga Genesis 16 verse ya 1 na 2 inenge yakutsigira izvozvo kuti Sara anga ari mucondition yakaita sei, Hagar anga ari mucondition yakaita sei, but basically that's what Paul is saying. Saka vanoda kuramba vari under the law ndo vanhu vanofunga kuti by their own strength they can please God, which is not true. Now Sarah, Abraham's wife, bare him no children, and she had a handmaid who was Hagar. And Sarah said to Abraham, behold, the Lord has restrained me from bearing. I pray, take my maid. Saka Ishmael akatobarwa nekuda kwesimba raAbrahamu na Hagar. As Isaac akabarwa through Yisina. Saka they believe that by faith. Ndozotonapo kuti as long as muchiramba muchifunga kuti you can please God by the works of your own hands, then muri kuna Hagar, because she produced by her own strength. But kana makubvuma kuti you can please God by having faith in him, then maapa na Sarah, and you are no longer hamusiri under bondage, ma free, because maakutenda kuti Mwari ndiye anokugonesai. But anenge achizvitika every day, maybe ndanyepa pepe maiwezva, maybe iye andowani ijeri, but akutenda muna Jesu Kristu haamboiti tik zvinoya naturally, because Jesu ndiye ari kumupa simba rekuzvirarama. So finally we want to read Exodus takamboiverenga musuya chapter 19 verse 8. Zvese zvataurwa naMwari tozviita isu, ndozvazvironzi Sinai, ndo pakatorwa muromo kuti tinodi nesimba redu tozvigona izvi. Haga akati nesimba rangu ndinopa Abrahamu mukadzi, but Sara akazoti handichagoni. Saka mwana ndobva kunani? Kuna Mwari, nekuti ndiyaita. Yeah, but like I said, yeah, it's a bit tricky one. Yeah, but toda kudaira kuti zviri kuita zvichijeka. Yeah, you're welcome.